Tinokutokezai mabuja kanaka tauya ano nhau dzanyasi zuwa rochigumi nopfumbamwe mwedzi uno waZvita. Tange kunyepa nyaya dziri kupisa nyasi kwaburitsika masoko okuti wamunangarwa wakatombodzinga masoja amwe kuti kwai watadza kuita kuti waduku wawo warambe wakamira mvura ichipurana paigopuwa wamunangarwa zvombo zvekuseenzesa anhu waChina paye. Wamwe ukagonzi wabisiwa munzvimbo dzawanga waribva waendesiwa kwese kwese wachibisiwa panzvimbodzo, wamwe wachibva watodzikisiwa kare. Heno mabi yangu, kana chiri chokwadi ichi kaichi pakaita kunyangariwa, rekaiti kuramba takaringa kwazvinoperera. Mumwe anonzi Berius Brian Trust Mari agboendesa Tshabangu kudarodzi mhosva achireketa kutoti aiwa zvaakaitazvo zviripo pamutemo pokare inozeki sarudzo dzaagboita dzabva kuitiwa makuno yano kwai zviripo pamutemo zvese izvi, rekaiti goona kuti zvinoperera zvakaita sei kana kuti zvinosvikira papi. Ticharamba hedu takaringa kwazvinenge zvichienda, asi zviri kuratidza kutoti kumberiku kwakafitira kuita nyaya, kundoti wekumatarewo waribe kana anoziva kuti wanoita sei wendo huno. Ticharamba hedu takaringa. Tikaramba takaringa nyaya dzekumatare dzopo kare watenda ibiti ipapa wachiripo panyaya yawo yokunzi kwai wagochaya kukuba iye mumwe mudzimai chirudzi wochirashiya. Rekaiti goona kuti zvicharamba zvichienda nokupi apa nyaya yacho iri kundoramba ichindoendesiwa kumberi ichinokikiwa ngebhora. Ticharamba hedu takaringa kwazvinenge zvichienda. Ipapa pokare tiri kufara kunyepa yekuti wozinasu wari kupemberera kuti wabiyawo wanga wari kunenedzewa kuti kwai wakaita zvokuvhiringa kugadzikana konyika, watakaniwa mhosva anodaro dzimhosva nyasi kutoenda magweta anovira kodzero dzevanhu akaramba akamira mwedzi inoita 15 chaiyo kubvira zuva ro14 mwedzi waGunyana gore rapfuura kusvikira nanyasi. Izvozvi zvinoramba zvitendiwa idi nokutoti pakaita kunyangariwa. Wozeki wagopuwa mhosva yekuti wareka kugweta tusvinu patsamba yakanyoriwa naNelson Chamisa achiburikidza nemagweta ache kureketa kuti wanhu wakaita sana Tshabangu wanofanira kureka kuseenzesa usu hwache pasarudzo. Heno mabi angu, rekaiti goona kuti zvinopera zvakaita sei, asi wozekiwo wari kuningisika kuti paribe chavari kuda kutitekera pane izvozvo. Waakuita pokare zvawagoita zviya zvokureka hawo kupindura kana kudii tsamba inenge yatumbihwa kubva kubato roCCC. WoZANU-PF wari kuzama izvezvi kuti wamanikidze madzishe kudunhu romatembererendi kuti waite zvokureketa nyaya inochokuita nokukura hundi, asi chiri kuhwadza ipapa kureketa kwawari kuda kuti waite kwacho kureketa maererano nozvavari kuda iwo kuti zviri kudiwa nomadzishe aya kuti aite kureketa nyaya yacho. Rekaiti kuona kuti zvinopocha zvichakona chere kana kuti kunorapa zvakadando. Kumwe kuita kunoratidza kuti munyika medu idi zvakaita kunyangara panyaya yekuwaka kunokuwakiwa kwezvinhu zvinoseenzeswa noruzhinji, public infrastructure pachirungu, kuri kutoramba kuchiita kuhwadza. Kureketa kuno kwanyasi paipapa mvura yagotanda kunaya yakonzeresa kutoti kamwe kahwizi kaite kuzara kupadukira chaiko. Hwizi hwechimusana kudunhu romasvingo riri kwaipaita kunyangara zvokutoti dzimwe dzimotika izvezvi dzakutotadza kupfuura. Heno mabi angu kuti zvichasvika kupi zvakadando. Tiri kuramba tichindosvira kuti wakuru wenyika wanoita kuti zvinhu zvakadai zvireke kuramba zvichiitika. Asi heno mari dzochikoro dzogore riri kuuya dzagadziwa pachena. Kureketa kuno kwai zvikoro zvokumaruwa kupuraimari zvinenge zvichibhadhara $5 patemu yoga yoga. Apawo zvomunzvimbo dzinogara vanhu vakawanda, high density pachirungu, zvinenge zvichibhadhara $10. Apa zvokunzvimbo dzinogara vanhu vashoma
kwai zvinenge zvibhadhara madhora 20 pakotoro yoga yega. Apawo zvikoro zvopasekondari kwai zvavanhu vanogara wega washoma madhora 40, zvavanogara nzvimbo dzovazhinji madhora 20, zvokumaruwa madhora 10 pamwana mubodzi patemi ibodzi. Kaiti kuona kuti zvinopera zvakaita sei ipapa. Chihuri Augustine kwai agonyora bhuku bhuku rachera anyora. Babi yangu kwai kutambisa mari ukaona uchiritenga bhuku iroro ribe kana chibodzi chine chokuita nhoroondo yomapurisa omuZimbabwe kana kuti upurisa hwomuZimbabwe. Kwai ipapa akandonyora hacheheno zvaaigonyora paribe kana chinonzeru chaakanyora. Idi zvakaita kunyangara tatoti wakariverengawo waita hawo torega kugotambisa madziso nokutambisa nguwa tichiita izvozvo. Kwai anonzi silent killer aita kuita kupondiwa nozvinodhaka zvisingabvumiwe zviya madrugs pachirungu. Kwai naye akambosenza naye Elder Shambare. Munhu uyu zvaainyanya kunetsera ndizvo nyaya dzokumwa zvinodhaka zvizvi. Nobva watoita kuona kuti pakaita kunyangara chaipo. Undoshuvira kuti zvireke kugoramba zvienderera mberi. Apa mumwe akamboisenza kuZifa Brighton Malandula. Kwai papa asungiwa noZimbabwe Anti-Corruption Commission. Kaiti kuona kuti izvi zvichaitika ipapo. Tinoramba takalinga. Nyaya dzawo zhinji dzinondoramba dzakundonza aiwa pachiribe nyaya munhu atakaniwa mhosva. Saka ticharamba edu tichiringa kuti zvinenge zvichena nokupi. Botswana tikalinga dziri kuitika pasi rese. Kwai papa yaatofunga kutowaka njanji inobva kuNamibia kupinda muBotswanamo ichisiya nyika yaSouth Africa nokuti nyaya yaSouth Africa yakuhwadza kuti inokona kunge yakuita kudhirikira chaiko zvinohwadza upfumi hwayo. Ukaona zvada ndimoziva kuti yawe wakuseka manje. Tikaitoonekwa zvinoperera izvozvi. KuKigali kuRwanda kwavakiwa izvezvi ukatanda kubuditsiwa muzinda woBiontech kuti wagonadzira tumushonga tunodzivirira zvirwere zvakasiyana-siyana mavaccines pachirungu. Mari yacho yakuwaka yakabva kubhangi nyika dzomuAfrica robudiriro African Development Bank. Tikuwati makorokoto wabi edu. KuNigeria Dangote dadisa mwana wemuAfrica avhura izvezvi manje svondo rapfuura rino ndipo atanda kubuditsa mafuta akapepetiwa, oiri, dhiziri, zvese noparafini, pokare nomweya wokubikisa. Tikuti makorokoto. Tikaitione kuti zvinenge zvipera sei. Ari kutoringira ipapa kuti anenge achinhadzira magetsi pokare kuitira kuti nyika yacho iboyewo zvinenge zviri nani. Tikuti makorokoto zvirambe zvakadando. Kambani yoTotal yagoreketa pokare ipapa kutoti ichaisa mabhirioni 6 chaiwo omari yokuAmerica munyika yeNigeria mumakore 2-3 ari kuteera. Tikuramba tichivati makorokoto abi edu. Dai zvatoramba zvakadando kweduno takandomirira kuti tione kuti zvinenge zvichena nokupi. Apawo kuKenya waita kunota wabi edu wagobvumiwa kwai inonzi permanent duty free access to EU markets. Kureketa kuti zvinhu zvokuKenya zvinenge zvakuenda nomutengo iri pasi kuita mutengo inozodhuritsa. Kureketa kuti vanhu vazhinji vanenge vakutenga zvinhu zvokuKenya zvinoramba zvinoenda kunyika dzokuEU. Wabi edu zvawo edi. Tikuramba tichiringirawo peno kwedu uno tichazozvikuonawo tikakona kuendesa mhango dzedu nemajirimono kuti zviite zvisvino. Ticharamba edu takaringa kwazvinenge zvichienda. Tikaringa mutambo yokiriketi, South Africa yaja chikwata choIndia nyasi. Waita kabodzi manje pamutambo yawakatamba. Wakajiwa kokutanda wakahwina kochipiri. Kuti makorokoto wabi edu. Tiri ipapo kwa nyasi rekaiti gumire pano ndini wenyu Mhanduwe Wenhau.